Nyaya yangu yakamira yakadai. Takazvarwa tiri 3, mukomana mumwe, vasikana vaviri. Ndakatora munin'ina wangu kubva kumusha kwaaigara kuuya naye kuno kwaHarare, from form 1 to form 6 ndichimuchengeta. Asi ave form 6 akatorana nemukomana wake vakatanga kugara vose. Akabvunzwa nehama ko kutizira washayei, akati sisi vanondishungurudza pamakore ese iwaya. Ndaisagara muHarare, basa rangu rinondifambisa, so I would spend 2 months in another city and then 1 month ndiri muHarare. So amai vedu vakabva vatora side vakati mwana atizira nekuti waimushungurudza. Ndakabvunza ndaimushungurudza papi nguva dzose ndiri kubasa. Ndakangonyarara ndikati Mwari ndozviripo. Amai vakabva vapiwa nhamba yeboyfriend yangu nemunin'ina wangu. Vakatanga kumutumira mamessages vachitisiyana naye ihure, ane zvikomba 10, anodanana nemabosses ake nemaclients kumabasa, ane HIV murambe. Boyfriend yangu yaida kundiroora this year December. Akabva andiratidza zvese tikanotestwa tikawanikwa tiri negative tese. Akati so amai vako havasi kuda kuti ndikuroore, toita sei? I can't fight her. We resolved this and we are still in love yedu, but it affected us so badly. Ndakatomboadmitwa nedepression. Kubva musi wavasenda mamessages aya, I blocked her and kept a distance. Now ndaakushandira kune imwe nyika iri muEurope. I sent my mom money every month for her upkeep, but we don't talk and I was so heartbroken. My little sister akazobvisirwa roora this past July. I was never told. Akazvara mwana akashaya August. Ndakatongoita zvekunzwawo nevanhu. What should I do in this situation, guys?